Kazwai muri Zimbabwe ndinovimba tiri kukuwanai muri vatano kwese kwamuri. Nhasi uno tiri munzvimbo yeRaffingora Mashonaland West Province. Drewmas West Province. Kwakaitikawo chitiko chinosuwisa, chitiko chinorwadza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Namhlanje siseRaffingora lapho esihlangana khona lesenzakalo esizwisa usizi esayenzakalayo kule indawo. Elami igama nginguThadiwa Shekhuthama uMandlovu ospecial. Nawiri pano kande vana vanokwana kuita vaviri vakatsvira mubathing room kumamisha vanoti change house, vamwe vachiti change house. Ndoma vakatsvira imomo kuti tizive kuti vaitei, moto wakatanga sei, ndo pane mibvunzo. Liqiniso balalele emakhaya, indaba esihlanganisayo esilethayo namhlanje ngeyabantwana ababili abatshela ku change house endlini yokutshintshela kumbe ibathroom kumbe yini abakubiza ngendlela ezishiyatshiyeneyo. Okungumbuzo kithi ukuthi siyazibuza ukuthi kuyini okungabe kwabangela umlilo, kwahamba njani, ngoba nxa sikhangela iminyaka ekhulunywayo eyabantwana sisuka sibe lembuzo ukuthi kwahamba njani kahle kahle. Naizvozvo regedzai tichitaurika neveukama tinzwe kuti chii chakanyatso kutora nzvimbo, asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Manini ke sithi kukhuluma lesihlobo besichasisela ukuthi kuyini okwayenzakalayo, sitholeke impendulo kumbuzo yonke esilayo. Njengansuku zonke siyalikhuthaza abanye subscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndo pakachira mwana mukomana ainzi Adlife. Mukomana anga ane makore 2 years ne 3 months. Nemusikana anenzi Masilin Chikore. Akapfirawo apa pachinjausa apa. Chakava chishamiso matsura akaita nekuti zvakangoitika kwe 2 minutes. Mwana indichibva uku ndakangoona vanhu vakundichungura chinzi baba wacho namama wacho vadzika kuenda patsime. Achitobhaibisa mama kuti mama bye bye, mwana anga asingabvumi zvake kusara, but nguva yakabvuma. Saka chakatinesa ndechekuti mwana chinjausi chaive pana apa pamuri kuona apa. Saka moto uri kunzi wakatanga nekumusuwo, pane kadiki karipo kanenzi Joy, pari zvino kakabuda kakatakwa nagogo wacho because kari kutotiza kakasvika panzvimbo yoyi. Kari kutiza kachimhanya kuenda. Ende masvikiro andikaita ndichimubvunza kuti Joy chii chaitika, akati ndangoona moto uchibvira. Kuti ataure kuti chii chaitika, mwana akatadza kuzvitsanangura. Chinotarisa vana, ini ndakakundika kuvaona kuti vana vamira sei. Saka pana sekuru baba vacho varipo vanenzi Vachikore. Ndofunga vaenda kuchioko. Vakabva vati kuya kwandaita ndangonzwa amainini vacho mukadzi wa mudiki patiripo 2 panapa. Saka mukadzi mudiki anzi akauya achiti ndiri kumhanyisa gondo raibhururuka raida bata huku kumba kwake. Saka asvika panapa anzi akaona moto uchitanga kupfuta. Saka uchitanga kupfuta ndobva adzokera akati akumba kwemwana wenyu ndaona kuri kutanga kupfuta moto. Akati kuri kutanga kupfuta moto madima odzima moto. Uye akati nangoti handingaende kumba kusina vanhu. Sekuru wacho akabva mhanya ndokuya vachisvika panapa vakaona kazukuru kadiki akuchema. Svikanzi hadina Joy namasi vaenda kupi. Svikanzi hadina namasi vatsva. Chinjausi chasati chapera kutsva, havana kugutsikana nazvo. Akati havana kutera mama here. Svikanzi aiwa vatsva. Saka sekuru akabva vapinda mba ndokutora mvura vachidira mvura. Vachidira mvura akabva ona mukomana akatarisa kwachiedza kuti aida kufuka. Akabva aoma akadaro. Zvokuti anga angosara mabhonzo. Zvakaitika nguva diri usva husati wapera kutsva, mwana anga atosara mabhonzo. Zvokuti maoko aya aifufunyuka. Saka nokudira mvura kwakaita akabva ona pana pamusana. Panga pangosarawo mbavhu dzanga dzakadai dziratidza kuti mwana atsva. Ndobva varohwa nehana vakati vana zveshuwa vatofa. Ndokukanda mvura kwatoona mumwe ari papa. Zvakanzi utati moto uyu apa pane huswa bva vanhu vanga vasati vabatira ngoro iyi yanga iri apa. Yanga isati yabatira.
moto iwo ndowatorotesa vana zvokudai ndobva tora mvura vachidira nekubhoila kwemvura ganda riye rimwe ranga rati kwapwera kanovhara kumaziso mwana anga aputika panapa pagotsi panapa nemaziso anga aputika ganda rakavhara kumaziso zvokuti haana kutomboonawa body view maoko ake mwana anga angova bhonzo muno mumbabvu dzanga dzatongova bhonzo but akangooma achiratidza kuti aida kurisa kudzibatsira uyu musikana zvakare akangotsvawo akadaro zvokuti chishamiso chiri kundinetsa kuti moto 2 minutes chinjauzi hachisati chasangana uye chinhu chisina denga but vana vangotsva zvokuti tiri kuchemawo kuti kana pane mabatsiro vanotibatsira ngavandibatsirewo ndinoona zvokuita ndiri munhu asina chaainacho but tinoona zvokuita kuti mubatsiri abhadharo ndatenda. Okay, mamusara ndizisa zita renyu? Ini ndonzi Elizabeth Phiri, ndiri mbuya wavana vamai vababa vavo. Okay. Tanzwa muchitaura kuti munoda kuti vabatsire imi sekufunga kwenyu munofunga kuti moto uyu hauna kubatidzwa moto wakangomuka weka une zvekuita nechivanhu kana kuti pane zvakaitika chakakanganisika. Ini pakufunga kwangu moto wechivanhu nekuti ndine mwana futi akamboita sekunge stroke yaitira kuchikora akauya pano yopera mwana yakazofa kuparire nyatwa mwana anga mukomana anga akubata gejo anga ari kuma 14 years mwana iye avazotsvava mwana akambotanga arepwa ndobva nyaya yambovharwa panapa tiri pachipari ndobva zvanzi mwana haafani kudini mukataura nyaya munobva mese pano namama vako nyaya ndabva tangoigarira tichivavarirawo pokugara pari kundinetsa nokuti anga arepwa nani? Anga arepwa nemwana wamainini vangu ndobva nyaya yangotsikwa ndebva yapera nhasi mwana wacho akasara tamusiya pano vachida kuti vaende kusvika ndichienda kwani kwagogo kuvana vangu havasarudzi anongoti gogo sezvo ndikuna baba vacho mwana yakabva aenda vachibva kumvura kwana mwana atsva makumbo zvikanzi watsva nei zvikanzi handina gogo pinda mumoto pachigomba shuwa mwana takarapisa hatina kunge tavasungisa zvakapera zvakadaro ini ndakaita svava musikana wamuri kuonawo achiyamwa kudai so ndamuisa mumba amai vanini vangu vanga vachangotanga kuuya achiyamwa ndamuisa mumba mwana akachema ndichitsvaga huna apa ndakati arege ndimhanye vakagara pamusuwo ndakati kumwana ari kucheme zvikanzi amhe ndakapinda ndakaona mwana svava ari pastofu ndakamurapisa ndakabva pano ndakaenda kuchipatara kwati ndakatransfewa akatotsva fesi akakwidibira zvodai ndakanonoka aifana kufa saka ndakangozovawo nechifungidziro chinogona chiri chivanhu chiri kuitika kana kuti iwo here kana kuti pane mumwe akupinda pakati pekuti nokuti ndakabarikwa here handisi kuziva ende zvazondipa kuti ndifungidzire kuti chivanhu nhasi uno taingochemawo sevanhu tiri parufu mapurisa akauya hapana munhu ina ndakutoona mapurisa taingovhizuka mwana wangu haana kuona mapurisa asi amainini vangu ndokuti maindinyeya maichema muchitaura zita rangu hapana munhu akataura zita ravo pambazere vanhu kwachikore vese femiri yese tori sabhuku rakazarawo rakadaro but vakauya pano vakatotaura kuti hatina kumbonzwa kutaura kwemunhu murume wangu akauya pano nezuro manheru akati mainyeya mukadzi wangu saka maura kuti ndiye muroyi saka munofanira kuenda kumapurisa izvozvi nhasi mwana wangu apiwa tsamba yekunzi aende kumapurisa anosungwa zvakare ari kunzi wakananga mukadzi wangu muroyi hatina kunge tataura navo saka ndaona kuti zviri nani vabatsiri vauye vatibatsirewo kuti chiko chapinda mumusha kana munhu akanzi aroora mukadzi haarase vana haarase kufirwa ndo zviri kundinetsa saka ndati vabatsiri ngavauye vatiburitsirawo pachena kuti zvabva nekupiko kana uri moto waMwari tinongozvigamuchira kana uri motowo zvawo aiwa hapana chakaipa asi kana uriwo munhu todawo vabetseri vauye vandibatsirewo izvozvo mwana wangu mangwana ari kuenda kumapurisa handizi vanodzoka semunhu wakamboti andirepa nyaya yakashaya basa chinonzondichiwa mwana mudiki saka kwazvandibvira kwareba ini ndine 30 years nemurume wangu anonzi Steni chikoro takarona tiri musikana nemukomana uyu mukadzi wangu munhu akatosiyawo murume wake akauya pamurume wangu murume wake asina mukadzi akauya pamurume wangu but ndatambura vedu we 15 years mukadzi uyo aripo ndaona moto matambudziko aya akatanga pakauya mukadzi wechi2 wechipari ndopatatanga matambudziko vana vakasheka vanga vane makore mangani mwanga ane 4 years 9 months ndiye mukomana ndiye musikana ainzi Maslin mukomana anga ane 2 years 3 months mukuru wacho akasara ane 6 years ari kutya pano akatakura nagogo wake nezuro mukurungai vangu kwatiregai timboenda ambosorora pfungwa anotaura zvakaitika ende anoti kana akatarisa mainini vangu so anochema but kuti tizoti ari kuchemea hatisi kuziva ona mainini munogara dzimba dzakasiyana vanogara apa dzimba apa pamwana wangu anogara pano indogara kugomo kuna munhu wakatsvuka kunoperera dzimba pano pamba pemwana kunyaradza mwana kwandiri kuita kugara panapa uyu akarepwa mati akazoshaya ndiye akashaya wacho musikana ainzi Masi amainini vangu akauya nevana vavo vachibva kumurume wavo ainzani ainzi Maslin iye wacho akatsvirawo iye wacho akatsvirawo ane 4 years ane 4 years ndiye akarepwa ndokuchinzi makangotaura nyaya iyi chete pano hamupagari svika vanhu vese akati achingoinyararai munoenda nogara kupi nevana ini ndakangoberekwa ndiri 1
mudumbu ramama vangu handivazive. Saka ndotoshaya kuzoti kana ndakada nditute mhuri yangu ndienda naye kupi baba handina mai handina. Saka ndokupira rubatsiro chuveduwe kune vanobatsira. Ndijekesewe kuti murume wangu uchiri mwoyo wake here kana kuti ndisatani here ashamira nesu matambudziko ezvo zviturungo chemawo tiri tega. Dai pasina kuti nguva dzapera tavatsvaga takurukura navo. Vakatsvira mumba vazukuru venyu. Akambotsva mumba? Vakatsvira mumba izvezvi. Ndomuno mavakanzvira minjauzi. Vazukuru vangu vana mwana wangu firstborn mukoma. Firstborn ine makore mangani? Ani ndiwa 94 kurata ane 29. All right. Musikana uya manya atera mumwe ndiyo secondborn yacho. Uya ne mukomana ndiye ari kunzi ari kusungiswa. Ndiye ari kuenda kujeri baba vana vakatsva. Tari kundokuenda naye kumapurisa mangwana. Tunotaura kuti atinanga uroyi. Zvakandiomera veduwe. Ko panhau yekurepwa iyi mamusina uchapupu hapana mwana wamakanga maudza? Muno munharaunda muno mese angazviziva kana manext door aizviziva. Iyo vakatoya nembudzi chero mukomana wacho akarepa. Dai manga muri ipapa mukamubvunza haarambi nyaya yake. Akura sei mukomana? Mukomana pari zvino zvane futari 22 years pari zvino. Saka now that paitika rufu madii kunoiripota nyaya iyoyo yekurepa. Hatina kuzomboiripota ipapa nguva iyo izvozvo hamukwanise kuiripota nekuti ashaya zvichaita. Asi handiti pane uchapupu manext door ese anozviziva. Uripo chero iye chaiye akatotorwa nemapurisa anotobvuma nyaya yake nekuti papa akati ane mbudzi achiti mukoma ndiregerere iyo. Vantu patangozvinotisa kuti tasaona vana vomukadzi ndivanonzvimbo pano. Alright, tingosiyana nazvo tobva tasiyana nazvo. Asi nawo zvatitsitsirira tsitsi dziye dzakudzokera unongochiti takakuvanyengererawo togona kuwana pogara nevana. Asi nokuda kwokuti kunyengerera kwacho kwatiri kuita kwakutotitsitsirira zvakare. Vana vese ndapedza churu chakazara pavana vangu vatatu vakaigwa apo. Vazukuru vatsvava nemukomana akambotanga kufa ndakanogara naye kuparira nyaya 6 months. Uwere wacho haunzwisisike. Saka togona kungopumana tega kuti pamwe pane zvatikufungirana. Pamwe panenge pana satani ari kupinda. Saka ndati toda vabatsiri. Saka vabatsiri vakauya mukudaidza mhuri dzese kave kwamainini navo varipo. Vanozvibvuma. Ameno kuti vanga vachazvibvuma here. Tinenge takushedza family because murume wangu ane hama dzake dzechikore dzakawanda. Chero iye akaramba hama dzake dzakavanomutora anobvuma. Chero ndakafamba naye titega kusaidi unyatsoona kuti apari normal. Patakazongosvika payadhi utonyatsoona kuti asisiri munhu wandogara naye. Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe inditwa Kelvin Chikore. Ndogara kuRaffingora. Ndine mwana vana 2 vakatsvira muchinjauzi. Kutsva kwakaita vana ava ndaunzwisisa nekuti vana ndakavasiya kuma 5 ndichienda kugarden. Ndakabuda panapa ndina adzimai vangu vachinotenga east. Saka tava kugarden ikoko ndifunga tinota ma hours ndifunga tongoti 1 hour. Ndakusobva kurukova kugarden ndakuya kuno ndiri munzira ndipo ndakasangana nemwana akanitaura kuti vana venyu tutanzwa kuti vana vatsvira muchinjauzi Mumba. Ndibva ndinetsa kuti vana vatsvira Mumba. Why ndiva ndatozoramba ndakuti maisa mwana waita anopenga vana vangu ana uno wakaita sei wakadaro. Ndifunga ndakabva ndazofamba kubva uko asi moyo wangu wanga wamudenga ndakurwadza mumwoyo ndakufungidzira ndakuzisimbisa semunhu wewe asina kubvira akasangana nazvo nchiti vangamboso kunyepa. Ndasvika panapa ndakasvika ndakatasa imba iyi yanga iri pa ndinooneka pamusoro pemba iyi ndichiti imba iri kuoneka sei saka kunyepa kuti vana vatsva. Ndifunga ndakasvika panapa ndisazoona kuti vana vatsva ndakataka kuona vanhu vakaungana ndona vanhu vakaungana ndiva ndasvika ndakwazisa vanhu. Saka ngwaza ndakazotendera ndichitasa apa ndipo ndakaona vana vangu vakafugidzawo magumbezi. Mumwe akaisa musoro kumabhazuva mumwe kumadokero. Mumwe wacho ane 2 years mukomana musikana ane 4 years. Saka zvinhu zvanga ndakabvira ndakasangana nazvo muupenyu. Saka zvinhu zvozvo zvakandondirwadza zvotondishamisa. Saka ndingokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti ndipo vabatsira vanogona kutibatsirawo chiitiko chakaitika handikwanisa kuchitakura ndaita mudiki nacho. Tatenda. Sekufunga kwenyu munofunza kuti moto wakakonzerwa nei? Inini kufunga kwangu moto uyu ndinganyepe kana kudi but maitikira zvakaita nekuchenjera kwanga kaita vana ndikutifungidzira kuti pane chivanhu chakaitika chakashandisawo kana kuti dzinza redu here vane vanga vakabatana nawo ndozvandiri kufungidzirawo. Saka ndichitsvaga rubatsiro because vana ava maitikiro zvakaita nekuchenjera kwanga vakaita vakatochenjera kudaika mukuru wacho aripo ane 6 years. Saka zvotondinetsa kuti zvakaitika chirodzi chipi. Ndonyaya yacho yekundirwadza iyoyo. Saka zvotondinetsa vana vatsvira apa. Mushure mekunge kumashiro kwavachimbosangana nematambudziko mumwe wacho akachoka roko naApril vanhu tichichikora foja. Ndifunga akambotsva makumbo ese kusvika umu ari mudiki ane 2 years.
saka apapa chituko chechikunguramba chakandi handisina zonzisa muti uri papo yakamborwa nemheni makatasa wakadzurika gwatapo padenga apa vanarakadza bazi iro bazi rikuenda padenga ndezvarini zvemene izvizvi ndichitanga kugara panapa 2018 ndopakarowa mheni iyi ndichitanga kugara panapa ndifunga mumba mungai October dhera natanga kugara panapa mumba mangu makanaya mvura saka ndaitongozoonawo sezvinhu zvisina basa semunhu anga asingachavaroi ndichita vana basa ndinovimba naMwari. Muna October ndo pakanaya mvura yakanaya October ndo yakanaya pamusoro pemba yangu chete ndo pakaitika izvo ndibva ndatoda munyari masikati machena kudaro zvekutosududza mubhedha kuti nayo seberako mubhedha wadaro saka zvinhu zvitondinetsa kuti akuedza kuitika apa kudii kwandiri ini ndinopiwa zvinovava chete vamwe vachipiwa zvakanaka. Ko pakanaya mvura yacho ndo pakazobva parowa mhene mvura yakanaya October December mhene ndibva yarova ndo maitikira zvakaita saka imimi kubva zvese zvaitika izvo hamuna kumbofamba mafambiro atine ndichita patinetisangana nevamwe maprofita achamanzisa mwana pese munhu akangosvika ndambudziko rake muprofita anofungidza kuti munhu auda mari sese vanhu vachidiki anongofungidza kuti munhu ada mari ngatimuitire munamato yemari saka kuti ndibvunze muprofita kuti iwewe ndine dambudziko randosangana nazvo ndakatarisira kuti iye ndiye anofanira kundiudza azviite anogona kutotanga kutotaura kuti amai vako varoi kana kuti hanzvadzi yako muroi kana kuti adzimai vako saka zvinonetsa kuti munhu amumudze zvinhu iye ari ndiye akunza kudenga watineti ndite kutobvunza ivo zviro ndivanogona kutibatsira. Ko iyo mvura yacho pamuruti kunaya asi munhu akango yakadira bhaketi here remvura pamusoro zvakaitika nguwai zvakaitika zvokuma toti past 11 dzousiku yakanaya zvokuti makatomboona kuyeredza here kumasaidzi kana aina kuya mumasaidzi mvura inaira mumba chete ndo mumba mandakarara ini pane nangana nombedha munhu paina mvura ichinaya zvishoma nezvishoma kuti po makasvedera kwaiti po kusati kupi ikoko kandi kusvedera ikoko zototota magumbeze nemubhedha wese yakatora nguva yakadii ndofunga then 5 minutes itachinzwa kafana nezvozvo. Ko tikunzwa kuti mwana akamborepwa amuna chamakaita nezvazvo mwana uyu kurepwa kwaakaita takabva mumasango matene tichienda tadzoka panapa mwana ndibva ataura kuti ndaitwa zvakati nanhingi ngozi mwana wacho ane 4 years akazoshaya iyo taura kuti titaure nyaya dzacho pane muromo wakabuda wandakatya kuti iwewe ukataura nyaya dzakadaro iwo usina kumbonza usina kuona tinopedzerana saka zvinhu zvandakatya but ndandine umwe urongo hwokuti ndakafamba ndiona kuti zvingafambe sei. Aitaura kudaro kuti kana ukataura tinopedzerana ndiani? Mukadzi wababa wangu mudiki. Ko mbudzi yakazoripwa yange iri mbudzi ndakairamba vaida uripa izvo ndibva ndaramba ndakarina kutambira mbudzi iyo bozi mwana uyu handinaziva kurudza mwana upi uyu vachitaiwa takungoti sezvinhu zvinhu zvaitika ndakadaiwo ini handina chinhu chandikuda sei chandikuda kana dhora saka ndiri munhu uya kuti ngorarama zvimwe zvezvinorwadza zvokuti handisina tonzwisisa life yangu chaicho kuti ichananga nekupi sokuti ndiona kuti kungopesa ndapara mhosva sokuti apa nezuro ndifunga pane mutauro wakasumuka pano mutauro wasumuka ameni vangu vakapa baba mashoko vapa baba mangu mashoko inini baba ndebva vaenda kupfumvudza ndebva vadzoka panapa kwamanendo vakatanga kusvika panapa ndebva vatanga kutaura mamwe maspeech asingaita vakutanga kupopota ini ndirwadziwa vakutanga kuda kuti mama apinda kuti koinda vambimira kuchema kutanga kuita sei kwapera vakutotanga kushaudhawo muchemberi ndebva zvandirwadza ndebva ndanza kuchitaura ndebva ndaenda uku ndakadai vada unopedzera nani namainini vangu ndisvika kuye ndefunga ndakabva ndasvika ndebva ndabatiwa nemunini vangu angadiko kakataka fertilizer nemukoma wamenini vangu waye ndokuzopera kwaita nyaya saka ivo vakabva vasimuka ndavaenda kurafungura kupolisi saka ndanangiwa uroi saka so mangwana ndikuda kurafungura saka nditozaziva kuti saka muri kuona kuti imimi munonge muchivanzwira tsitsi kuripota asi ivo havanzwe tsitsi kuripota ando zvandikutoona bozi vakutokanganisa upenyu hwedu kubva kuvadiki vangu vana vadiki uyu chaiye kuchikoro utosvika kuenda kuchikoro pandinetega ndibatawo zvakadai so ndigona kuti mwana aenda kuchikoro ndibva ndasangana nedambudziko ndifunga mwana wangu iye akachoka roko April ndakangota mari kuti rega ndidaiso chete dambudziko ndibva rapinda mumba saka zvinhu zvitondinetsa kana ndakaenda kupi pandingobata mari chete ndibva kana kutosungwa ndoda kusungwa ndiri kwandiri ndiriko kumari yebhadhira fine saka zvinondinetsa handigari pano pamba ndi munhu anga ingoti mhuri dzangu dzikwanisa kuita sei kurarama saka upenyu hwangu chaiwo handisiziva kuti ndinangana kupi. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nhauka iri kutaurika pano tingadai taunza vacho vakanoripota kupolisi
tavanzwawo nhau yacho kuti sei chikonzero chakaita kuti vanoripota uyezve dambudziko ravashungurudza nderei. Asi nekuda kwenguva dzedu zuva ratonyura ndofunga mukaona kunze kwatosviba apa tine rwendo rukuru rwekudzokera guta reHarare. Ikho-ke balaleli ilo uhlelo esiliphathele lona nithemba liyezwa liyabona ukuthi kuyenzakalani. Ngabe besilesikhathi besizayinelisa-ke ukuthi sifinyelele sikhulume lo mamncane unkosikazi omncane asiza ukuthi kuhamba njani, kungani hambe waze wayaripota epolisi, kungani indaba zawo zonke zingani zifakwa kuye, kuhamba njani. Kodwa-ke ngenxa yesikhathi asisayinelisi, kodwa-ke singayinelisa sabe siliphathela-ke uhlelo lwakhona sikhuluma layo mamncane siza ukuthi yena uthini ngenxa yokuthi ilanga selitshonile, selingene kunina sokumele lathi sithi ukubuyela siqonde eHarare. Tisateva risachirongwa regai titaure kana mai vevana vakapfira mutinzwa kuti vanoti kudini. Baba maita basa tinotenda zvikuru. Aiwa atatenda nedurwi. Mama mutangane kuzvizivisa zita renyu mutiudzawo maziro amunoita nhau yakatora nzvimbo. Zita rangu ndinonzi Tokumbirawo mutaurisi. Zita rangu ndinonzi Apuronia Musanzika. Ndokwazisa kumese mhuri yeZimbabwe. Kune chishamiso chakaitika kuno tiri nzvimbo yeRaffingora. Handizivewo, ndakangosiya vana varipo pano ndakazongo ndichienda kugadheni. Ndakadzoka vana vangu ndichingonzwa kuti vana vatsva. Zvandingangokwanisa kutaura. Aiwa maita basa. Tinotenda zvikuru. Musore mhuri yeZimbabwe, inini ndinoitwawo Brian Chatawa. Ichi chishamiso ichi chakangotishamisawo kuti vana vakatsvira muchinjausi, asi chinjausi hachisi chinhu chekuti chingatoita uswa wokuti chingapise mwana zvokutoita madota kana zvokutoti angatsve zvekutoenderera. Ichi chishamiso chakatishamisawo kunoku kwedu kuRaffingora. Tatenda. Kazwai mhuri yeZimbabwe, ndoitwawo Rosen Muungani. Chitiko chakaitika kuno kunzvimbo yeRaffingora chakandirwadza zvizhinji. Chakaitika panzvimbo pamusha unonzi kwaChikore. Chishamiso chakatishamisa, ndakangozosvikawo vana vatsva vaitawo marota ndichisvika, asi mai vacho nababa vacho vanga vasati vasvika. Ndinoitwa Ranganai Maikwa. Ini ndinogara apa padzimba dzavo. Saka nguva yakatanga kubvira moto ina handina kuiona. Asi ndakangopa ndakatanga kunzwa mwana uchema ndova ndakacheuka ndikaona moto uchibvira apa. Ndova ndakaudza Mamuri kupi ipapo makacheuka? Ndandiri kumba kwangu. Gondo zvakatanga kuita gondo. Rakavhurumburumura huku apo pakona. Ravhumbura huku pakona, saka rakabva rauya kusaidhi kupi? Kunoku. Rauya kusaidhi kunoku. Inini handina kumboita kusvikunda ndikati gondo radi raenda. Ndakutora pano kuti ndigadzike chimoti changu chandafutisa chewiti. Ndabva ndanzwa kuchema. Ndabva ndazocheuka kuno, ndabva ndaona moto uchibvira. Saka inini ndakapindwa nepfungwa dzekuti paipai panegara uswa wani wamai Joyi. Handina kufunga kuti vana vapinda muchinjausi vatsviramo. Asi takamhanya tichitende, ndakabva ndaudza chikoro kuti mhanyai munodzima moto wokubvira kwamai Joyi. Saka patikasvika panapa ndakangosvika nditora bhaketi ranga riri paya riri mumba muchinjausi apa ndachaibvira apa pamba nekangora. Saka ndangoti ndasada kuti moto udakire kupi kune huswa wakawanda. Ndabva ndati kupe mvura kupi kuchinjausi. Saka inini pandakati kupe mvura kuchinjausi handina chandikaona. Akaona vana vachikora asekuru vavo. Ndipo vakataura kuti amaino vana vari vanotsvira pai muchinjausi. Inini handina kuzomira sekuru acho ndakasara achiona nezvevana. Ndakabva ndatanga zvakatondiomera kuti nditarisane nezvakadaro zvakandiomera. Ndakabva ndatanga kuudzika kundichitera babi yangu angaenda uneraura. Ndabva ndakuti rege ndichivatera kuti vazive kuti kuno kunde zvaitika. Ndakwanisa kubvunza mwana anga ari pano wanonzi Joyi. Ndati Joyi, handina masi vanga vari kupi zvikanzi vanga vari muchinjausi. Zveshuwa ndakabva ndatoziva kuti chokwadi vana vatsvika pai. Imimi pamakazouya bathing yatsva. Zvakakutora nguva yakadii kuti munge muchisvika munge muchidzimura moto? Nguva diki panapa takatoya pa vanhu vachitomhanya. Asekuru acho pamberi numashure.
vachisvika apa ini ndangopinda nepfungwa dzotege ndipinde mumba nditore mvura nguva diki asi takaona chinja chadi chasangana asi kuti takanonoka kuona moto kamwe dai kuri kunzi takakurumidzawo kuona moto vana vainonurika chokwadiwo chandikudii. Alright, ko mumwe mwana akatsva ipapa paari kunzi akanga arepwa ichokwadi? Akarepwa zvarini? Nguva yacho iyoyo yamuri kuziva imi? Inini handisi kuzviziva. Hamuna kumbonzwa nhau yerepo? Inini handisi kuzviziva. Kubhadharira ndezvarini? Iyo nguva yacho iyoyo. Inini handina zvandiri kuziva. Hapana kana zvembudzi zvamunoziva zvanga zvakubhadharwa? Inini mwana zvaakaita musikana iyeyo akanzi arepwa ini mwana uyu ndokumutarisa mwana uyu ndakaona kuti angapa hapana kana chaangaitwa. Makatarisa makatora mwana muri mega here kuti makatora nevabereki vacho vese? Vabereki vacho vanga vatoripo pano. Ndakaita zvekusedza ona ivava mai vacho ava ndovakaita zvekundisedza ini ndanga ndisipo. Mamusipo? Vakakushedzai ndokubva mazotarisa nese mwana? Vakati mwana ari kuti ndarepewa naNometa. Nometa ndiani? Nometa uyu mwana wangu mukomana. Ndopa ndakatarisawo mwana ininiwo saamai nyakuberekawo ndopa ndakati uyu akati uyu mukomana uyu baba womwana chakati iwewe taura chokwadi chako mukomana achiramba, iwewe taura chokwadi chako mukomana achiramba, zvikanzi iwewe wakaramba ndikutokuendesa kumapurisa. Nometa asiti mama ina handina zvandaita mama handina zvandaita mukomana abva kuti iwewe wakaramba chitoti warepa mwana ndikuendesa kupi kumapurisa. Semwana mudiki abva abvuma kuti enda zviita. Okay, ko imimi mambotaura muchiti nyaya yerepo hamuizive wani? Ndatozvikwa mwana ndezvanhasi here ndezvekarekara nokuti makore mangana adarika. Saka zvichiro takatorepwa aine 2 years? Handisi kuziva anga aine 3 years. Ko tiri kunzi imimi masungisa baba vevana vakatsvira mumba muchiti vakakunangai uroi. Ko ndada kurohwa nezuva kokunyepa maida kuroverwa ichi? nyaya ndada kuroverwa nyaya ndada kuroverwa ndakairipota kari kumapurisa. Yaive yekuti chii? Inini ndaka pano pane vaenzi vakauya pano amukurunga yangu baba vamai vakagara apa vakauya kumba uko vakandiudza kuti munhu ari kukupesanisai mudhara uya anonzi Masimanga ndiye ari kudii ari kukupesanisai. Ndikati pakuita sei zvikanzi mudhara yeuya pane mashoko akataura nezuro akadai mukanzi uye ivo Masimanga ndabva ndasangana navo kuseni vabva vataura kuti ndabva ndavabvunza ndikati naima Masimanga kwenini maindinyere chii handina kuda kuvabudira pachino kuti ndakaudzwa nani nevaenzi ava ndikati ndakakunzwai zvikanzi kutaurika zvakataurika asi kuti manga musingareyo yani imimi. Saka Masimanga vaivanzi vauya ndipo pavaibvunza baba wepano kuti imimi munhiko ambuya vandibvunza kuti hanzi ndaivanyeya kuzodidi aminoti zvakazoitika ndizvipi ndandisipo panapa ndanditori kupfumvudza. Ava vamwe kuti Masimanga ava vasi maiguru venyu here ava? Aiwa murume. Alright. Murume. Asi pachenyu imimi semadzimai mairi muri kuirana? Pachipari chenyu? Handizivi. Alright, tisingatarisi rimwe side totarisa renyu imimi muri kuirana? Inini handina yakanyanya nemunhu. Ini handina yakanyanya nemunhu. Taura chokwadi pamoyo wangu. Alright, asi sekufunga kwenyu imimi chii chakatanga moto? Inini moto ongori apa.
moto ngori pana apa moto ngori papi kozio amire pakamira apa chinjausi changa chiri apa inini handina kuona moto ndanga ndiri kumba kwangu ende handina kuudzwa kunzi ndasiya vana ende handina kuziva kuti vabereki vemwana pana avapo ndochokwadi aiwa tungobvunza tisekufungawo kwenyu handina kuziva kuti chakaitika nokuti ndakaona moto wasangana handina kana information yekuti moto wakatsva sei nokuti ndakaona moto chetochibvira handina kana information changu ndakaonawo moto handazeregerera uswa mabiya angu uchitsvapa ndakatoziva kuti chikutsvapa ihuswa imiseke toitika munhu angapise uswa hwake chete okay semunhu ndakagarisana mwana wanguwo saka ndakati moto wazebvira sei pauswa kubvira moto wazebvira sei pauswa uswa uye wakatochekwa uchinzoda kupfiririswa chii bhani inda asingazoti pani chinjausi apa ndanga ndisina kuchiona ndanga ndisingazivi kunzwa kuchema kwandakaitawo ndopandakacheuka ndichionawo moto handina kuziva kuti vabereki vacho havapo ndakatozozviona tasvika pano kuti vabereki hapana mwana achiti amai vaenda kumvura aichema ndiani inini pandakasvika musikana yanga akatonyarara joyi akangobata musoro so handisi kuziva kuti aichema ndiani nguva yona kuti ndandiri uko handina kuziva kuti aichema ndiani ndochokwadi alright maita basa tinotenda zvikuru sekutaura kwatanga taita kamhuri yezimbabwe kuti tikawana mukana wekuti tinge tichitaurawo nerimwe divi tinokwanisa kunge tichikurukura navo tabva tangoitawo rombo rakanaka rekuti ndofunga semaonera makaita vakatakurawo mugoro vari kubvawo kumvura vari kutoenda kumvura ndinofunga kudaro asi tabva tangotiwo dzawira mutswanda hadzichanetse kunhongera regai tinzwewo divi ravo kuti vanenge vachitiwo kudini. Njengokukhuluma esikwenzileyo balalele emakhaya sisithi singenelisa ke ukuthi sikhulume sizwe elinye iside ukuthi kuhamba njani sabe sililethela ke uhlelo njalo sisuke sasesiba lenhlanhla ke sasesithola ke umama kumbe ubevela ukuyakha amanzi kumbe uyakukha amanzi asisakwazi khonapho kodwa simbona nje ethwele ibhakede ukutshengisela ukuthi uyakukha amanzi siyenelisile ukuthi sithi ukukhuluma la Nthemba lizwile ukuthi yena uthini kahle kahle. Semaonera muri kuita kamhuri yeZimbabwe kwadoka uyo wamwedzi uyo zvichireva kuti nguva dzapera naizvozvo ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Njengokubona kwenu balaleli emakhaya sokumnyama sokuntambama sesithi sichaye indlela ke sibone ukuthi kuhamba njani. Ndiyo nhau yatanga tinayo kamhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurwa tonga itinzwe ihondo yepachipari here kana kuti pane wepachipari akauya akabata akaita kuti vanhu ava vafe kana kuti chivanhu inogona kuva iri hondo shuma pakati pevaviri ava vari pachipari nekuti manzwa nhau dzimwe dzatanga kubuda zvedzakaitika kumashure kuti pane mumwe akamboita stroke zvikazodai pakaita mumwe akambodi kunyanya pandibata ndepe akarepwa vakatya kuti tikada kutaura nhau iyi tinodzingwa pano asi semaziro andiita ini zvinonzi mhosva irovi nyangwe pane chituna kana pachitori neevidence yekuti munhu akatombobvisa mbudzi under age 4 years kuyinto ebuhlungu balalele emakhaya Nthemba lizizwele aliyazizwela ukubana asisakwazi ukuthi sithi ikuyini kahle kahle kungabe kuyimbini eyenzakalayo kubonkosikazi laba abasesithenjini kungabe kuyini mhlawumbe umayinini umamncane wangikhona umfazi omncane nguyafika wabasela umlilo ukuthi abantwana betshele phakathi kwechinjawuzi asikwazi kuhamba njani njoba siyezwa njalo ukuthi kulezinto ezasenzakala emuva kulomntwana ole 4 years owarechwayo kodwa bona abemuli basebekhetha ukuthi bethule besithi ke sigcina sizama ukuthi sincenge ubuhlobo mhlawumbe singamthakazelela unkosikazi omncane singathola indawo yokuhlala sithola ukuphila okuhle kodwa ke icala sithi alilobi nxa kuyikuthi kulobufakazi obugcweleyo ukuthi umntwana warechwa kuyakhulunywa njalo ukuthi kulembuzi yakhithwayo njalo odala icala uyavuma icala lakhe siyakhuthaza ukuthi ngabe phela bayahamba bereporta indaba ezinjalo kutholakala ukuthi kutholwe ijustice ngoba kubuhlungu
asi tsaona Mandlovu dzimwe nguva tsaona dzinoitika ndinotondera inini ndiri mwana mudiki ndaive nemisikanzwawo yangu ndakapinda mubedroom ndokutora matches tainzi musatombobate machisi ndobva ndakwenya ndo yakave stiki yangu yekutanga bva ndatiti moto ndo matangira unoita bva ndadzima bva ndakwenya mumwe futi bva ndadzima bva ndati panapa ndichabatwa ndobva ndatora bhokisi remachisi ndokuisa muhomwe bva ndaenda panze bva ndatsvaga ndikaona kune vamwe vana vari kutamba ndikati auko ndinoita sei ndinobatwa bva ndaenda mubathing room muchinjausi imomo ndobva ndaibatidza uswa wakubvira ndodzima saka ndaimboti ndichiusiya mbichana kuti uti wandika zvinakidzika kuti ndo zvandaitawo izvi ndichidzima pekupedzisira moto wangu wakura pandakauti mbama ndatsva instead yekuti ndichitiza ndakaona kuti hazvibude ndokubva ndaita sei ndaramba ndiri imomo vanhu kuzoti moto vakutora mvura vachidira bathing room ndokubva zvato vatanga manje kuita sei kudira mvura vachidira mvura ndopakazongozina mamako Andrew ari kupi vachidongorera kwandona ndakapfeka tumakaki ndokaona mvura yange yakatozara pandiri ndo mama wangu vaigona zvediscipline kana tazogara maivhura large meheso rest in maivhura hombe shoma zvinowanika asi apa sekutsanangurwa kwaitaka hapana kutaurwa nyaya yekutambisa machisi kana kuita sei hapana vaitya saka totizvo vatanga moto vaitadza nei kungotiza vaitiza apa pari kutonzi aitraya kuti amionanza aifukunura here kuti awane atokwanisa kuti atize saka tongaitinzwe ndo nawo yakatora nzvimbo munzvimbo ino yeRaffingora ikoko nokubalaleli njengokuzwa kwenu asazi lakathesi lathi sididekile kodwa ke okukhulunywa imuli ithi icela ke abancedisayo nxa bekhona abalenhliziyo zokuncedisa bebuye bezochasisa bezochaza bezochaya amathambo kubonakala ukuthi kuyini okwabangela umlilo waqala wodwa yini kumbe ukhona light umlilo lowo kumbe kuhamba njani ibuthakathi yini kuhamba njani umama ebesephosa lokukhala uthi ucela abancedisayo bebuye bezoncedisa sengikwazise mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media taking you to another level kubva kwandiri Andrew Neshamba Tadiwa Nashe Kutama ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.